harichatengwi. Kana munhu akaritengaora kana akachisvika kumba achipika anotenda murimi akarima zvokwadi. Munhu uyu anogona kurima zvokwazvo. Murimi ndiye ariko, ndo vaberekika, baba namai ndo vakarayira, ndobva vopa mutemo. Rugare. Hallelujah. Garve nesu. Amen. Saka mashoko ari kuti nokuti nana mai tinana mai vasingagutsikani nedzimba dzavo. Nauye upombwe haisi nyaya yevatsikana voga. Nana mai vari mudzimba, nokuti tinana mai vari kushandisa mazita chete evarume vavo. Ndichashandisa remudzimai wangu kuti vanongodamwa kunzi ndimaingwenya pakudanwa, asi tsika dzavanoita hadzikodzeri kuti vanzi maingwenya. Vanotokodzera kuti vatodamwa nezita ravo chairo rekuberekwa. Rugare. Kuti ndivana mai vevanhu pakuzikanwa kuti vagere mumba vakaroorwa, asi tsika dzavanoita hadzikodzeri kuti vanzi ndivana mai vasikana chaivo. Vatinavo ipo pana. Saka mashoko ebhuku anoti upombwe. Nokuti izvozvo kuti utori gumbo mupanze itsvina. Saka mashoko ebhuku ari kuti netsvina yose nekupombwe nekuchiva hazvina kufanira kuti zvitaurwe pakati pedu isu vatsvene, nokuti tatonzi hazvifaniri kuti zvitaurwe pakati pevatsvene. Kutoreva isu pana zvinombotaurirwe isi zvitiri pana. Mashoko ambotaura kuna zvakazarurwa anoti kunze ndiko kunembwa nevaroyi nemhombwe. Ndobva ndobvunza bhuku ndikati, ko imbwa dzaitaurwa idzi ndedzatinochengeta here kumba? Mati kwete, hadzisi imbwa dzatinotochengeta dziya dziti vanhu chaivo vaitotaurwa ivo. Nokuti imbwa imbwa inoti ikadya inogona kudzosa zvayadini zvayadya. Kana yazvidzosa inodzokera futi yozvidini yozvidya. Zvinofanana nevanhu vatinavo pano. Tese tiri mazioni takaiswa ruoko pano tikatoiswa maoko nevakuru tichitopiwa mweya mutsvene, nokuti mweya mutsvene hausi wokuprofita chete. Handii ndizve mweya mutsvene ndo unoisa zivo pakati pemunhu kuti izvi zvoita izvi handizvo wotadza. Munhu oita chivindi chekunotadza negona achidini hake achiziva. Saka munhu kana atedza negona achiziva unofananidzwa nembwa inorutsa yodzokera, nokuti takatoparidzirwa zvakanaka zvinodiwa nezvisikadiwi. Ndobva toiswa mumvura tikati taberekwa pai patsva. Handii ndizve tapedza kuberekwa patsva tinodzokera kuupombwe, tinodzokera kumibobobo iya, tinodzokera kumadivisi nekuromba kuyawo. Tafananidzwa nembwa yaakungonodya futi maruto ani. Saka tinodzoserwa kunze kweJerusarema kwekwanzi ndokunembwa nevaroyi nemhombwe nevavurayi nevanonamata zvifananidzo. Rugare ngariveneso. Amen. Rugare ngariveneso. Amen. Takamboti tiri kumusha gore rapera, tiri kumutambo. Mambo vakati vachirayira vana mai ndozvitauro nokuti vamwe maamuzipo. Handii ndizvo? Amen. Vakati pakati pana mai zokwadi nyaya yechipfambi kuvakadzi vevanhu yatonetsa chose. Imimi vana mai kana mukanzwa kuti pakati penyu mumwe ane nyaya iri kutaurwa pamusoro pake yekubuda mumba make, danai ruwadzano. Muvanange mai vavo muri moga kupi kuruwadzano kuti imimi mai tinonzwa zvakati pamusoro penyu. Rugare. Rugare ngariveneso. Izvozvo zvinoda kuti manje, nokuti tinana mai vakuru, nokuti kunzi mai muungamiri kana mai mufundisi kana mai mupurista hakuziko kunaka. Tina vamwe vana mai vakuru chaivo, vana mai mupurista vasingatonakivo vanobuda mukati medzimba dzani. Saka mai mupurista kana vachibuda mukati memba yavo havagoni kudana ruwadzano, nokuti ivo ndo vane vachitovapa nyaya. Rugare. Saka mashoko anonyanya kusunga vana mai vakuru kuti mimi nakai kuti nevana vamunotungamira vadini vanake. Rugare ngariveneso. Rugare. Yati
Number 4. Nezvakaipa zvose. Kutaura zvoupenzi. Rugare. Mashoko ekutaura zvoupenzi. Nyaya yeVhangeri haina zera vapfunde. Tine vakomana vechidiko vanotaura matauriro avanoti ndo matauriro ezera rani redu. Hazvisi zveivhangeri. Mashoko anoti mumuromo mako murege kubuda mashoko akadini akavora. Handiti ndizve zvisinei nemhando kungoti ndinogara ndichitaura kuti munhu haufaniri kuti munhu anonamata unongota kunge munhu anobuda mumvura uchingoti chero zvawataura zvokuti unonyarirwa chero nemunhu akatodhako chekuti kubata muromo kuri kutaura zvomupenzi. Mamwe mashoko anoti kutotaura zvinonyadzisa nemuromo wako. Ngarereso. Amen. Mashoko ewayati mashoko atinawo pano ndeyekuti tive vateveri vaKristu, tiratidze basa rakanaka. Ndo rinotiratidza kuteverani Kristu tisina chinopomerwa pamusoro pedu. Kana zviri zvitaurwa zvatisingaiti haisi mhaka. Handiti ndizvo nokuti nyika mashoko aJesu anongoti nyika ichakuvenga inobuda kwani kwangu. Asi tisataurwa zvatinoita zvokupomerwa dzisiri haisi mhaka. Asi tisataurwa pamusoro pezvatinoita zvechokwadi nekunemera. Mashoko ebhuku akati vanhu vanonyengetera tisaita munemo, nokuti munemo unosvitsa vanhu kuchivi. Sekuru nemuzukuru mai guru nabamunini vanhu vachitonotadza nemunemo yati nokunemera izvo zvisina kufanira, right, asi zviri nani kuvonga. Idai pana 3:12 chorus. Ukaringana neso. Amen. Zvanzi nekunemera zvinhu izvozvo zvakatonyanya kunaka chose kuti tiite sei tivonge. Tisaneverana mune zvakadi zvakaipa, asi ngativonge Jehovha nguva dzose. Shuvira tinaye pakunemera pakutaura ivhangeri kuti tive vateveri vezvokwadi. Ngatisava vafananidzi. Rugarigari veneso. Tisava vafananidzi paivhangeri yaMwari kuti kuJerusarema zviro kwazvo ndandiriko uye handichaikwiko uye zviro kwazvo hamushaikwi tinokuona misi yose. Asi zvamuri kumbouya pano muri kumbouya kuzodini? Rugare. Gari veneso. Verenga 3 number 4. 12. 3 number 12. 3:12. Tachinja verse yedu hapa na Korosi 3 verse number 12. Right. Pa number 12. Naizvozvo savasanangurwa vaMwari. Yesu sevasanangurwa vaMwari nokuti takadiwa naMwari isu. Nokubva wotisanangura. Nokuti rudzi rwaMwari rwakanga ruri vaIsraeri. Handiti ndizvo. Mashoko ebhuku oti vaJudha navaIsraeri voyananiswa muna Kristu Jesu. Handiti ndizvo. Isu sevasanangurwa vaMwari vatsvene vanodikanwa. Isu vatsvene vanodikanwa. Fukai mwoyo une tsitsi. Ngatichifukai mwoyo une tsitsi. Izvo zvandiri kutaura manje ndo zvinotipa kuti tinzi vateveri vane manje vaMwari, kuti tifuke mwoyo une tsitsi. Kana muine utsinye kutorowa chaiko hakutoshaya tsitsi. Nokuti mashoko aJehovha chaiwo achirayira vaIsraeri neruoko rwaMozisi anoti idawo kwako semadira unozvidini aunozviita iwe. Handiti tose mashoko anoti mumwe nemumwe mutezo umwe. Handiti ndizve izvo zvevapfunda ava ruoko rwangwa vamandishara igumbo rangu. Saka kana muchida kuti muchitoitirana utsinye, ziva kuti kana waitira vamandishara utsinya waitira gumbo rako chinyi utsinye. Saka anofanira kurwadziwa havasi vamandishara ndiwe. Rugare. Rugare veneso. Rugare veneso. Kana uchiitira umwe munhu utsinye kuzviita nekusaiziva, nokuti tiri muviri mumwe chete muna Kristu Jesu. Saka ngatifuke mwoyo une tsitsi nomwoyo munyoro. Tive nemwoyo munyoro. Mwoyo munyoro kutaura kuzvininipisa. Mashoko ataurwa pano zvanzi Kristu mutungamiri wedu kana tichizvininipisa. Saka nesiwo tose ngative nemwoyo munyoro ndiko kuzvininipisa ikoko. Nokusazvikudza tisingazvikudzi nomunyoro. Mashoko aPauro kuvaFilipi anoti
mumwe iwo bvumawo kana kuti umwe anondipfuurawo pakudini pakugona nditi ndizve izvozvo kuzvinini basi uye kusaizvikudza uye hakuna munhu anogona zvose. Rugare rwenesu ngativei vanyoro tisazikanwa nezvinhu zvakashata nokuti izvezvo pana tiri maziyoni tinozivana tose pano totoziva kuti vapfunde hoto kuti nditovasvikira kana ndine nyaya ndinotanga ndafunga rutatu kuti zvino ndodini kokuti ndisvitse nyaya ndichitotya. Mashoko ebhuku anoti kwete munhu anonzi mutendi munhu munyoro uye hachisi chikomo chinozezesa. Rugare rwenesu anongosvikirika nokuti munyoro haana mangoromera haana hasha une tsitsi. Rugare yati nomoyo murefu tova nemoyo murefu tova nemoyo murefu. Kana Kristu wakava nemoyo murefu kuvadzivisi vake kusvika pakufa, isu ngativewo nemoyo chinyi nemoyo murefu tisina moyo mupfupi kana chiramwa paivhangeri, tisina mbengozve paivhangeri. Nokuti tiri pana mashoko anoti unodzidziswa shoko kuna Galatiya ngaagovane neunodzidzisawo pazvinhu zvose zvakadini zvakanaka. Saka shoko ratinaro pano tiri kungogovana takazvininipisa tine moyo murefu norudo pakati pedu. Rugare number 13 right muitirane moyo murefu ngatiitirane moyo murefu muchingwarirana kana munhu ane mhosva nomumwe. Verengai zvakanaka muitirane moyo murefu muchikanganirana tichikanganirana kana munhu ane mhosva nomumwe kana mumwe akaita mhaka nemumwe ishe sezvakakukanganirai. Rugare muitevo saizvo. pane zvimwe zvatinoita mukusaiziva nokuti izvezvi tine vamwe pano vasikamhorosani uye vane makore vasingatotaudzani. Ndipo pana kune vanhu vekuti havatogumani nemagemenzi havatodi kuti mai vakatongosvika apa anotosimuka kunotsvaka imwe nzvimbo kokunogara. Vatinavo pari kuti vachauya vari pana izvezvi. Rugare zvino zvirokwazvo indakabvawo kuembureso kurefuwo kuti tisvike pana ndobuya kuti zvokwadi handitogumani navapfunda vakatogara paindotonogarawo asi ndodzokera kumusha ndonowadza kuti ndandiri kuJerusarema. Zvimwe zvinhu tinoita nekusaiziva. Rugare ngarivenesu mashoko anoti ngatikanganwirane. Hati mashoko anoti kana munhu aine mhaka nemumwe ngavatorane vave vaviri. Handitizve vagare pasi vadini vataurirane. Kana ivo vari vaviri vatadza vanotora mumwe kuti chive chapupu chepiri kana chetatu. Kana zvatadza torai kereke. Handitizve kana mwarambavo mashoko ebhuku anoti hachimutorai semwete. Handitizve nokuti munhu anonzi mutenda haakakavari komo chambonyanya kukakavarisa chii paivhangeri. Nokuti chatiri kutaura ivhangeri hatisi kutaura zvokumba kwemunhu. Ndiwo mashoko ebhuku anoti vanhu garai pasi mutaurirane. Vanhu vanotadzirana zviri. Handi tiri vanhu here nai vafundi? Tiri vanhu asi kana matadzirana garai pasi zvokwadi vapfunde zvamataura paya kana zvandanzwa kuti manditaura zvokwadi hazvina kundiita zvakanaka. Imwe nguva vanhu vanovengana nekuda kwezvisipo makuhwa. Kungoti ndanzwa kuti shoko riya muchiridzokera muzive kuti zvanzi vaNgwenya vavotaura zviya ndizvo here maakungodunduvira. Inini vaNgwenya handidi kuvaona. Pamwe munhu apinda pakati penyangoona kuti imimi navaNgwenya munodini munowirirana ari kuda kukupesanisai. Rugare ngarivenesu. Rugare ngatikanganirane tiite moyo murefu. Kristu sezvaakatidavo akatikanganira. Kristu anotikanganira wai nematadzira atinoita izvezvi mudzimba dzedu. Zvinhu zvatinazvo zvatakasenga nezvatakasiya kumba uku zvakagozha. Isu kunyanya isu vana baba zvinhu zvatinazvo kumba uku zvatinoti kwai ndokuti ndive murume zvakagozha zvatakasiya. Asi Kristu unongotidini unongotikanganira uchingoda kuti titendeuke tisiye. Handimbofi izvezvo handisati ndafa nokuti ndine nyoka yandakasiya ndakavharira kuti Kristu haambondiurayi nekuti ndine nyoka iri kumba. Asi unotongoda kushuvira kuti ivhangeri ritaurwe ripinde pakati pangu nditendeuke ndikusiya nyoka. Kwose isu tisingakanganirani pachedu. Tichingoziva kuti isusu tinotadza zuva roga roga.
nokuti munhu anotadza anofanira kuti atadzirwewo, asingatikanganirane tose. Hakuna munhu asingatadzi, handizve asingatikanganirane. Kukanganirana kutaurirana zvotopera. Hakuna unoramba uchimutsa futi shoko ripi irero sezvinotaurwa mumagwaro. Rugarangari wenesu yati Number 14. Zvino pamusoro pezvinhu izvi zvose. Pamusoro pezvinhu zvose. Ukaye rudo. Ngatiite rudo. Ndicho chisungo chinokwanisa. Rugarangari wenesu. Pamusoro pezvinhu zvose kwanzi ngatichiva ine rudo. Nokuti ndo chisungo chinokwanisa. Rugarangari wenesu. Pazvinhu zvose kuti tive vateveri vaKristu zvinotoda rudo. Ndo zvinotikwanisa kuti tinzi vana vaMwari. Rugare. Ngatisava nemufananidzo chete wekunze. Tazvokwadi maziyo nekwa David. Pane zvine zvichitoonekwa zvekunze. Zvatakatopfeka izvozvi. Asi kana tabvisa magemenzi atakwa chikuku, vanhu votobvunza kuti amukati munhu unoona matero. Tabvisa chinyi? Zvati zvinoonekwa izvi. Uye ngatisaratidzana kunamata kwechokwadi pana. Tese tiri maziyoni pana hapana kana asiri. Totoratidzana kuti zvokwadi ndiri muziyoni kwa asiri muziyoni kana tiri pano ndiyani. Ngatiratidzei kunamata kwechokwadi kupi? Uko kunze kwatinogara iko kuya kuvavakidzani vatinavo kwatisingatozikanwi ngavakubvunzei kunyange musina gemenzi musina ndaza kuti zvokwadi imi mumbopinda chechipimi. Vane zvavanenge vaona pamusoro penyu. Izvozvo ndo zvatiri kuparidza kuti ngativei vateveri vaKristu sevana vanodikanwa. Isu sezvatakadiwa kuti ngatiratidzei mabasa akanaka anopupura Kristu. Ndinogara ndichimbotaura pane shoko rataurwa neZiroma zikati pano uye ndere zviro kwazvo. Ndicharitaurawo nekuti ndiri ikokovo. Tichipiwa mabasa atakapiwa euprista kana eungamiri kana eufundisi. Hatina kupiwa mazita ekuti tidamwe nawo. Rugare. Uye kana kumusha uku ndinogara ndichizvitaura kune vandinonamatawo navo. Kana tichitokwazisana vakangotongondikwazisa kuti makadeva muprista, ndinovagadzirisa kuti hamuna kundikwazisa zvakadini zvakanaka. Rugare. Sei? Nokuti zvimwe zvacho zvinoita kuti vanhu vapedzisire vozvikudza. Rugare. Ini ndini Ngwenya, ndo zita rekwedu handiti ndizvo. Rekuti chero chimwana chakadai chichiberekwa chinotonzi vaNgwenya. Asi zvatakapiwa mabasa nemunhu waMwari, hatina kuwedzerwa rimwe zita rekudamwa kuti tidamwe naro. Asi pane basa raiswa pakati pedu risingagoni kuonekwa nemaziso evanhu, asi rinofanira kuti ripupurwe kana kupupura Kristu pakati pedu isu. Ndo zvazvinoreva. Rugare. Kuti kana manzi muprista kana manzi muri mufundisi, hamuna kunzi nekuti muri muchechi kana muri muchimbuzi mangonzi kwai mufundisi vari kuchimbuzi. Asi pane basa rinofanira kuti ripupure Kristu raiswa pamuri rikuonekwa nenyika yose. Amen. Rugare. Ndo zvinoreva izvozvo. Ini ndandiri Ngwenya, ndo zita rekwedu chairwa. Handirambi kunzi muprista, asi ngarisava zita rekuti nemuchimbuzi nekumagrosa kungoza kwai makadini vaNgwenya zvakatonaka uye zvakafanira. Rugare. Asi basa raKristu rinofanira kuti iroro ngariratidze ripupure Kristu batirisu. Kureva kuti kana mapiwa basa musaratidza tsika dzekuti munoita mbiri yechifambi, munoita mbiri yemadivisi, munoita mbiri yekurohwa. Masvika pana motaura kuti tisu vakuru venyu pano vakuru vekurohwa here? Rugare ngari venesu. Rugare. Ngatinake nekuti kana isusu tikasanaka tinotukisa bambo wedu David. Kana tatukisa David tinotukisa Jehovha. Rugare. Saka zvinoda kuti titaurirane zvokwadi. Kana tataurira chokwadi, paivhangeri ndikosaka muchiona mashoko ebhuku anoti kana achitaura achiverengwa anototi isu tose tiri vana. Tiri vanakomana vaKristu tose takadai. Saka ndoti kana titaurirane zvokwadi kuti tinake paivhangeri, kana tangonaka naJehovha anofara. Rugare ngarivenesu. Ndine mashoko andinonyanya kufarira aitaurwa naJesu nguva zhinji.
achitaura evhangeri yake, apedza kutaura vanhu vachimutevera. Iye aiti zvokwadi kana une nzeve dzokunzwa ngaadini, ngaanzweko. Kana Pauro kunyika dzaiparidza nyasha dzaKristu Jesu, achiti nyasha dzaKristu Jesu ngadzive nemi mose. Neni ndinodarowo, ndinoti zvokwadi nyasha dzaishoni Jesu Kristu, iye wakatitumira Dhavhe paZioni 1923, zvokwadi ngadzive nemi mose nokusingaperi-peri.